Yes. Hi guys. Really say girls. Hey guys. We don't have electricity today. Can you mod? Talk that. Talk mudari. Talk mudari shanzi na noshi really say. Guys, really say guys. Kumbi hanzi ndeipi na notion. Hanzi uri kwere kumbi. Guys, muri say Rujeko muchacha, how you? Really say. Let me see. Rujeko muchacha, Juliet Mutemachani, Leslie, right? Leslie, you changed your profile picture. Hey. Tavonga Shemuchkairi. Really say. Ndimboona ndichiita panapa zvandoda kuita tione 1 second. Timbomhoresa Omi Jamba, Natasha Gerald, Clara Agodi, Jimmy Mupeti, Diana Mikondo, Yolanda Ndlovu, Sue Ellen Chirenje, Dangwera Enoch, Helena Chipfinya, Lois Farire P, Blessing Mohlandla, Sheila Musakwa, Winmo Matanire, Jisi, as you eat, Chipo Simunyu, we say cheaper. Chipo is my middle name, Sha. Loveness Makani, Dakumuresa, Solomon Nyamazao, Maru Textats Maruta, Blessing Mudari, Jamasta Manyai. Tendero Mukunga, Natasha Justin, Mona Lisa Dubes, Loka Dichdunga, Felista Sangazi, Lisa Mano, Evelyn Chari, Melissa Maringe, Figo, Liverpool. It is a Liverpool, guys. I wish wasn't shika but time bora. Ndinongoziva kuti kune Chelsea because of Drogba. Ndakamona kare kare. Saka even nyange zvikanzi ndosapota ipi, nyange zvikanzi Chelsea yacho andina ndombotoziva nokukava bhora mumweni. Tendai Mtasa, Esther Mabika ndakumhoresa kawo. Regina Ncube, Ali Firi, Veronica Munyawiri, Anna Paradzai Omi Jamba, Kuzinai Katsande, Tafazwa Mpotsa, Levinia Chimanda. Ndamhoresa nditi. No, haasiwe ipapo. No. Kudziupi? Pamanzi kudzika sandepo. Upi? Zviti. Cox Thomas, Dudzai Jimu, Rujeko Mavia, My Arnold, Mutize, let me see. Vasiriwo. The 2020. Ndamhoresa izvo ndichazive kuti imwe ndiani. Julius Tamutswa uri sei? Byron Murungu. Guys, kanimboona ndokwasaurisa link here ndimboona kuti who can join us? 1 or 2 people, guys. Ngafarisa chambozokudza imwe story yedovi so. Dovi raifanira kunge riri brown, asi dovi iri rakazobuda rachocolate. Dai, natira dovi uye naro pano. Dai man, wewe story time. Guys, I won't name that person, guys. So, wakati ndoda kukanga nzungu aine takamuti tokumbira zvokangiwa nzungu sezvachigona, asi nzungu idzi dzakazoguma dzava dzechocolate. Ndo zvakaitika hazvo vanhu. Asi dango raike tangai mamhoresa washi mese itai kuti washi ndeipi tangai
itai kuti washi zvise hanzi vari sei sekuru notion nadhai vari kutaura nekuseka kuseri uko uya umurose zvevanhu naiwe washi uya umurose vanhu murime mutongobudavo makadie asi washi ndeipi washi uya mani uya sandatangota nyedo pano chonyingirira washi mani uya pano aiwa varione here hanzi najoseph muona washi zvise washi melodi chiringa washi sei maxwell tidari washi zviri sei annabel nyasha washi zviri sei uya chiuyezve noshi uyu mumusiyana mukangamwa washi rona kuti kochikose nyasha washi uya iro magetsi aita jealous guys unogoonekwa here nyasoti tocha padhuze sotira pedo uchibata waraiti washi but tizombopuwa isine tisingachooneki ndinoda kuonekwa here zvisei chisotira pedo tochewe magezi ari kutinyanyira wedu zvisei hanzi melania dzinoreva zvisei umbo Patricia Mapfumo, how are you? Patricia Mapfumo student yangu kati murezi Patricia Mapfumo. Yawana mzidisi. How are you Patricia Mapfumo? Student yangu yanopodisi. So support ya Patricia. Sano wasi. Zvisei ngwasha. Ari papi? Ize kupasha. hanzi Shema tuze nyaya yevahaba neyabhongo ndizivi kuti mukuti chiini ndizivini kuti yabo tamurisa seichinyazoti bhabhai zvakanaka bye. unoshiri How are you? kudhayuri washi jezi iro jeko muchacha akuti ndiri jeko wako kauyu ndiyere washi iri jeko wako mukuuyezve mukuuyerapo uyu mukuhabatikizve kumanya uyezve Omi. Usaseka hairstyle yangu. Ndo yangu manje. Aiwa ndo yanchikuruka, don't worry. Asakomana vanorukwa here. Aiwa ndokugoda, don't worry. Chengeta kure ndokugoda. Handitika wakapasa here naidhai ndozvandafonera izvozvo. Dhai asi grade 7. Dhai ari kufanira kuenda grade 7 this year. Ndinofungwa tanga grade 7. Ari kuenda grade 7. Amene wakanyora. Amene wakanyora voice. Vanonyora. Vanonyora. Yesi washi. Washa awanda. Washi uyezve. Washi kumhoroswa sei? Washi uye kumhorosa vanhu vari kumhorosa. Chivamba. Asi ndiye akakanga nzungu kani.
akasvipira asi ndiye akakanga nzungu nekuti ari kungonyumwa sei ari kutiza esi washi asi ndiwakakanga nzungu kani maya inandikake nzungu sei uri kutiza pane dzane chitombogadzirisa padivi azokanga dzimwe kutiza mukamira zvinei washanenge anonyara nditi uzvabhatisa ko uyo ndiani uyu ane is it black newhite uyu ndinoshenika uyu ane something like light blue asiri kunyatsooneka pakamera ndini aiwa ko mumwe wacho uyu anonzi muku ndiye mukudzei uyu alright Shema ane mabrothers manganiko 3 4 5 vakawandisa 5 ko mumwe wacho hatisati tambomuona 1 haagari kunoku anogara South Africa wanogara kunoku raiti ndangondiko kumhoresa aenda ndatosiwa kuti malife wena ipo pana ndakutorara zvangu kuneta chaivo thank you hanzi nemumwe edmi chibhosa vanhu vanopinda same box handiti pane link here apa uyu ini ndapinda nenhingirikini ndapinda still but even kufacebook ndogona kungopinda futi kana iyo link yawaisa iyo ndo yaanobaya iyoyo and then kana abaya iye ndiye anozosaridza because panenge paine 2 and then iye wend up I think nechrome oraiti ndo yaanonhingirikina iyoyo alright thanks alright bye bye alright bye bye alright alright guys tatotandira thingi zvakwana izvi guys 15 minutes mabundles kani angasapera mangwana tozotandira futi itai bye bye itai bye bye guys bye bye yay Bye bye. Bye guys. Bye. Bye guys. Bye. Do mangwana guys. Papa. Ndakwenda. Bye bye.